Hello guys, hello people and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks. DJ Sparks tiri panapa patinoyana nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe, dzinosirisa, dzinorwadza, dzinovhundutsa. Any story panapa pa Zim Reality ITV tinoyana ma-interview nema-celebrity, saka uchingosina kusubscribe, please do subscribe so that anytime patinoyana zvinhu zvinyowani unogara uri up to date, uri up to the time. Ka uchingochitonera kufacebook, ndifunga iro ndo page yedu inonzi DJ Sparks ZW, guys, and munoita se munofollowa this page. Zviri important izvozvozvo zvinhu zvakanakirawo kuti zvinge zviita se zvichiitika. So guys, right now ndine nyaya ndinayo inova nyaya yemwana akangoti achingopedza kuita presentation yake kuchikoro achibva atodona, achibva atanga kutoshaya simba, but zuva ranhasi ndopaanamatirwa naprofeti kuda kwashe Jose achibva atanga kufamba. Guys, da kuti munyatsotore attention, munyatsoone this video so that munokwanisa kubatsirika, munokwanisa kuona zveshuwa kuti zveshuwa vanhu vari kubatsirwa ende Mwari vari kuita minana. Moteerera nyaya yacho unoziva kuti nyaya inosiririsa zveshuwa. Asi before ndapinda panyaya, guys, ndafunga muri kuona message iri kufamba paZaSAP yakanzi borehole drilling and installation, borehole siting, pump installation. Ndauya netimu inogona kukubatsirai kana muchinge muchida kudrilla maboreholes, kana muchinge muchida kudrilla maboreholes enyu. Ndauya netimu iyi inonzi Absolute Wetlands, vanogona kukudrilla maborehole nemaprice ari reasonable. Makavabata makatabva kuna DJ Sparks pane zidiscount raunowana ipapa, saka wabatei mukwanise kushanda zvakanaka muchiwana maservices anogona kuita kuti zvinhu zvenyu zvikufambire zvakanaka. Saka for now rege tichipinde panyaya yedu yanhasi inova iyo nyaya inosiririsa yemwanasikana uyu. Kuvari panapa vakaita sei ava? Carry them at the front, this ones. Mwana akarara ndikutande uyo haana simba, haana chii, hakwanisi kana kutaura, kana hakwanisi kana kuita sekufamba. Ane ronda ndeupi? Havane ronda? Vane ronda? Havana ronda? Havana ronda. You are free and delivered in Jesus' mighty name. Doesn't have power. Okay? Jesus' mighty name. It's free. They are saying she's feeling weak all over her body. She's free. You are healed. Vari kuti paakangopedza kuita presentation yake kuchikoro akabva atanga kutongorwara munhu waMwari. Simuka. Look how she's shivering. At the back, movements please. Ngatigarei pasi. Security and ushers help us. Chimomirai kubhuka vanhu. Ngatigarei pasi. Mira is on information desk. I'm coming there. Please stop booking anyone. Zvinosiririsa. Child receive strength. In the name of Jesus Christ. Jesus' mighty name. You are free. You're free, right? Walk. Again. Come. Walk. Slowly. Unable to walk for 2 weeks. Come. Akango atakwa sisi. Vauya vakarara vasiri kugona kana kufamba kana kuita nhano imwe chete for the past 2 weeks. Asi tikatarisa iko zvino, onai zviri kuitwa nesimba raMwari. Chimbofarira Jesu pauri ipapo.
watch. wega unonyatsoona kuti apa kava hapana zvinhu zvekumbofeka apa hapana kana mafanisi because ukatasa mwana wekayo amana nyazvakanzwana anoacta kumana amana mwamawana. Just watch what is happening. The power of God. The power of God. Simba ra Mwari riri kusunungura mwana. She's delivered. Oh, she's delivered. As you can see, she's now urinating. Just watch the screens. She's urinating after prayer from the Ya mwana kutoita weti ko. God. Just watch on the screens. She's Siko receiving vanhu vari the muno deliverance. akadhilivha vanoramba vakangonyarara. Ifarira Jesu. This is zviri kuitika apa is deliverance. She's getting a deliverance right now. Whatever you see that is happening, and you see she was shivering more, it's coming low and low. Vanhu vari muno manondishamisa ino. Asi muri vanyowani mese. Farira Jesu, farira Jesu, farira Jesu. Farira Jesu, farira Jesu. Muchechi hamufane kunyararwa so muchibohwa. Chechi ngamunakidze. Handiti Mwari vari kubata pakati pedu. Mwana anga akarara ko. Saka asimuka, saka takagarirei tichadza kungosimuka tichiombererawo Jesu maoko. Farira Give glory to Jesus. You saw here, it's not urinating, it's deliverance. It's deliverance. Oh, thank you, Jesus. You are free, daughter. In Jesus' mighty name. Please. She's free. God bless you. She's free. She's free. Atosunungurwa. Boys da kutaura chokwadi iyi nyaya ikai inini hadisi munhu anokasika kubatikana zvake but guys une mwana wako guys une mwana wako ari kuenda kuchikoro obva aita presentation yake zvo zvatobohwa ro izvozvo zvobva atodona obva atanga toshaya simba obva atakuita sei pane dzimwe nyaya dzatofanira kutora very serious. It's painful, very painful nyaya dzakadaiwo kana dzichiitika. So vanhu vazhinji vanonga vachiti Sparks vachitigira maprofita akadaiwo zvinoitika mhuri yeZimbabwe kana uchinge usina dambudziko usati wasangana nazvo unogona kuona ngeti kuita mafanisi but musi wanosangana nazvo uchifanira kuve neinformation yekuziva kuti vamwe wakambobatsirwa kupi ndopaunozo understanda kuti vakomana vanonga vari paindaneti vaya vanonga vachita basa. Saka ndozviri kuitika munyika yeZimbabwe guys. Tinokupai kuti muzive zvikuirawo vamwe vanhu muchiziva kuti Mwari ari kumusoro uko. Mwari anobatsira vanhu, Mwari anobatsira vanhu, uyezve muchiziva kuti only God ndo vanokwanisa kuita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka muupenyu hwako. Whether dambudziko rakakura sei, hakuna dambudziko rinonzi rihombe pamberi paMwari. Dambudziko ripi neripi Mwari anodhila naro. Saka tichiuya nemavhidhiyo ekuti muzive kwekutizira kuti makatizira kuna Mwari zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Anyway guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Kana uchinge uchitiona kuYouTube, please don't forget to subscribe. Kana uchinge uchitiona kuFacebook papage rakanzi DJ Sparks ZW, please don't forget to follow us on that particular social media. Guys, Mwari vakuitire zvakanaka, murambe muchingoona mavideos edu. Ablessewo zvamunoita, muchitengesa ngazvitengwe, ngazvitengwe. Don't forget to follow Jesus Christ saishe namuponesi weupenyu hwako. Tsvaga Jesu achawanika. Sendaenda. Ngoma ndiyo kana mchinge mine mabow amuda kudrilo. Ndaweni inonzi Absolute Wetlands. Vanoita bow drilling and installation. Vanoita zvinhu zvakasiyana-siyana zvakawanda-wanda. Vanoita bow siting, pump installation, solar pump installation, tank and tank stand installation, bow services, farm
irrigation and garden irrigation zvakawanda maservices vanooffer and vane maprice are reasonable tiri kutaura zvevanhu vari tried and tested vanova vanhu vekuti wakafonera ukati DJ Sparks ndabva kuna DJ Sparks une discount yaunota se yaunowana. So guys, I am out. Oyo.